Mudede Pundo Estate. Ndiwe Chiremba Thanks. Ndiwe Nena Rudo. Ndiwe kana makusaka munosunza mazwi vanhu vese vari kungwanda kuti vanzwa kutaura kwenyu mudare namambo makoni. Saka nyaya iri pamberi penyu, nyaya ndeyekundipuma urori. Unoda kuitwa nemombe imwe chete uende mboo dzako chichupa nemareda autaura izvozvo nemudede Bundo Estate. Ichara kuna Chiremba Thanks nena Rudo. I'm sorry, Dad. I'm sorry, Changami. Man, she is going to get it from Rombia. Sando, Bandana, Namaya, Camille Road, that I can get the way from the Epan. Get Ziramina and the way of winning and Karim Road. Sansai, Epan, Skip ever Mzukuru Chiremba Hanzo Shai. Catch why you are a Sansai, Hanzo Anula, Zizi, Wanamia Himo. Catch, whoa, Sansai. Saka, Sakamina sits a dollar number. You don't need to zo. We got that Zoka told you to kids a bit of a chicken. But I listen to the other to Zoka. Come to the annual one. But I told you about it. Touch Capomia Chiremba of my Pataka. So I don't know that completely matter people. Tanzania and the Barsa. Oh, Sansai. Put on the Barsa is a Susu. I can't have put in the Gary Panapas. Susungati and I good busy. You get go my watches, the night I was that in who can go to from the boat at the night. So we more and just got my Mundo on the foot and you don't get it. You look like you get to Bakuno say. That I woke, that I is got you, but what you cut Zuyo. I can't skip up. Ah, this is a Muko neighbor. Telling you want. So I mean, not we are Pana. You will not pin them more. Akangazi upinde mkicheni odino which is upinda muri sechima muri munhu uye vawakagara kungochema ana kudaira ngatasikana handi akati handi kurwiziko akasvika vanara kurwiziko atilazodosvika kurwizimani takabva tandosvike patara polisi yatonyorire mwana yako asikana une polisi iponiriye polisi yedu saka kuti ndiye ndikati ndobvatatsauka kudai polisi yekubva ngotiwopesereri yatomira vati isusu takutoone mutumbi wanga angoputirwa mwana akubva takutongochema mukoma acho aushu ndo akanga ari mumotika umu. Saka inini motika yechinzi takuenda nambuya asudurukai ini ndobva ndasuduruka kudai petakatendera kudai ndobva ndakasangana nambuya awo iwawa ndobva tatongundirana bva tatondundurudzana bva taenda kugara kumapeto kuuswa tagara kuya takutochema avo vese vari kudini vanhu vari kungochema. Saka ini ndapundirana nambuya taatakaita zvekutsikitsana ndamunzimangu chii ndinoizivi machemero anga ari kuite vanhu nemachemero akuitwa izvinezvi chii kubva ndakupura mbuya vaya kudai kubva ndacheuka ndichitoona kamotika kakatomira kamotika kachena tikati kamotika iyi ndobva ndatokuti mbuya dama Chiremba anenge auya saka ndikati kamotika aka nemachemero akuita ndobva kamotika kaya kazozenge kabvivhurwe ni windo kuti anhu tione pekudini pekukumburira napo aka iri windo ravhurwa iri ravhurwa saka iri remumashure ndo ranga rinakuyo thanks ndobva ndati ndana thanks mutori nanaro ndatosimuka paya mbuya vaya wasara kuti tatati kwasimuka ndabva ndaende pakawindo paya pana uyu ndikati pendakada kuti zvikansiya mwana wangu wafa mwana wangu wafa wafirei mwana wangu kufire munda chei unofirirwa nemunhu shandi mwana mbiki unofire munda unobate gejeri anenge ikabveti tse chii ndobva ndati siduruke ndichana kuti andinyatsonzwise kuti uri kupedzeredza here kana kuti chii chake
akazwa fengiso wadzokorora zvaadzokorora zvichita nomazwi ekuti mwana wangu unofire munda here, mwana mudoko unofire munda, munhu mukurira wadi kurenyi. Achindinongedza iye kubva ndatobvawo pawindo ngoti paendwa 1 kawindo kachikanga kadiki kudai, munhu 1 ndoenda wobvapo popinde munhu. Ndobva ndasukuruka, ndobva ndachita rege ndichiende pawindo panare namai acho. Saka mai chiremba anga akagadzikwe pakati nomwe mukadzi wanga ari kumapeto nouyu wanga aimuzidzi wemotikari, iwo wanga wakagadzikwe pakati, iwo wanga wakagara ngechepakati. Saka wanga apinde pakawindo paya wakaenda kosuduruka kuti inobva ndachienda koisawo kusu kwangu pawindo paya. Sikanzi mwoyo wangu wafara, mwana wangu wafa, mwana wangu unofire munda here, mwana wangu unofire munda, shandichei kufire munda. Ndiani anda ndirulo. Ndimbuya manje. Uyu mukomana wapedza mbuya. Ndikati ana saka inini toti ndagara ndiri muroyi kwachiremba kugara kwenda ndakaita nawo. Ndakabva ndaperwa ndasuduruka futi pakamotika paya. Ndamira kudai anesi akabva ati zii kuchema. Vese vanga vari pamotika ipapo vati zii kuchema, hapana wanga achachema. Wanga akuchema muzukuru wawo mukomana muti wanga ingoti zii zvekuti sekuti munhu wabvira karekika achichema. Wanga asikuchakudzizwi. Anesi bva atoti zii. Inini ndazongogumbata, anesi azongogumbata kuti asi chii. Avo akadziva kundidaidza kuti asori mbuya mudede pane zvakakuitira. Ndikati zvaitwa naMwari kuti ndiziye, dai ndazozvizwa nemadziro komiti handina zvendaizoita. Tikazi newe motika uya ana mbuya chisudurukai, toda kuti tidini ndichifamba. Mukadzi uya angoti tsutsu mumotikari. Saka pamberi pacho ndichi pamberi pacho chingoti tara pedzi ngechepamberi pacho pakamire mubvana wangu ipapapo nomurura. Mbuya chiremba akabudisa kuti mazwi iwo chikanzi mari kuzoona akawafa mwanangu kufire munda, mwana mudoko unofire munda, ndisandazviona pa mwana wangu kufire munda, mwana mudoko unofire munda. Inini munhu mukuru mandishaya here, madi kuroya nini? Mubvana wangu vatotitetsumire, mwana mudiki vatotitetsumire. Ndati yanairozi ko unochema, handiti ndini mai wako here, zvandiita mai chiremba ndathengisa apa handiti wanga uchizviona. Saka iwewe unochema kucheme mazwi ari kutaurwa namai chiremba, handiti ndini mai wako, tinoroya tese. Amotika yanga ifamba nditenda kuti ndichena kudai. Ndikazosara ndikati asikana zvemandidaidzira zvakona. Kanzowo ndikati handi ndikokwamai chiremba. Tasvika pane bedroom kudai, kune kitchen kudai. Takasvika mai chiremba aneta atoabata azongoite zviya zvokugara zvekuti vaneti. Ndobva ndangosvikawo ndandaenda kubate muroora maoko wendawo ikaungana gadheni, ndandatomubatawo maoko ndakamaisha ndito zvinoita Mwari Satani unofamba. Vatatotomborana namaisha ndandanozarisira vasipinda. Mai chiremba akatanga kungochema futi chitaure mazwi awo kuti mwana wangu wafire munda. Saka sabhuku akati iwe mai chiremba unandiripe huku. Mai chiremba akatongozoti chinhu chinobvanyara, vazongoti simu vabude panze, vasvika kuchione huzukuru hune uyu wanyura uyu, vakutotanga futi kuchema ichitaure nyaya yemunda, mwana wangu wafire munda chi. Ndichakusotira vati ndakuendese kwashi unoende mbudzi chai kuti wandakare ndikunyaradza funa nyara zvindotaura usida kunditere. Gadzugadzu mai chiremba akabhanyara. Ndopinda vanoti panapa inini ndimboipa. Ndakati muroora hambai kumba. Taura wangu muroora yedu. Tiri muvhireji imwe chete. Ndakangoti pataenda. Ndasvika kumba kuya ndakasvika umwe muroora atobike azwe nyaya yekuti kwaitike nhamo kwamai chiremba. Wanga atobike sadza pamwe chete isusu naiye kuti wanga anyinga atobike sadza rake mubvudzi. Ndotosvika pandikati mai chiremba zvendaendere kutaura zvohondo. Sikanzi neiko mai? Ndikati ndinzawo wako kanzi mai apo uri kutaura kunasa nababa ashandi nambuya ashandi. Kanzi makauraya
ndikatisa ini kunamuka nako kunamuka nachiremba pana kuti nake baba muenda baba ngatigare bati tagara musi waeke mangwana acho wakabva waenda kutori mutundu cheti mangwana chacho mwana akuda kuigwa anechiende kumakuwa ana webranji wakabva wauyeko kanzi amutendeka wepanapa nyaya yataurira ndekuti muye kupi kurufuko kurufu wakomana zvikanzi kurufu kuti toda kuti muye kurufu tinotaurirana nekwachiremba imi moyepi kurufu ndikati matauriro zvikanzi tinoone zvetinoita ndikati ahuraiti ndikati aya manje akumanena ndikunyepera kuti kwachiremba ichida kutaura nesu anotora sabhuku mufuko toende kwasabhuku neare rasabhuku tondodii tondozwa kana roda kuti kumbire ruregerero inini ndiri mutadzi wofuti tinokumbirwa ruregerero kana aine zvimwe zvinhu zvauda kutaura pamusoro pazvaunodini hawo vanozongotaura saka inini chienda modini motaurirana nawo kana wabvuma kuuya kwasabhuku totaurira hatingavati vauye pano hazvichadini hazviiti asi tinendepi ipopo bava branch chairman uya handiri PC na secretary wake vaenda ngekuti umwe wacho akabva azodzoka zvikanza ngekuti mamudede zvinatataura nyaya tatataura kuti inini muri branch chair saka ndopetanga tataura kuti hamunga zvinhu hazvingawe nemusangano uyu mwana wacho igwa nemusangano zvinhu zvosvisirwe mumaoko memasekretary imimi musiripo chinozonzi muri mukuru wemusangano chi ndozvitanga taurira panapa ndikati aya manje William haangauyi kweuba chiitai kuti tiende kupi pasapo skanza ahuraiti regai tindotaura nekwachiremba ndikati ahuraiti ndasataaenda akazoti tatakumameno kuti kuma 11 zvakazotona vatakure mwana vakutondodii vakutondokotsa vandokotsa mwana wobva adzoka adzoka kudaro vaiva tinokuzovaona kudini muhavo kuya kwavo ini ndobva ndaziya maindazvaiti apa paite nyaya inini ndindakuchita handina chendikuziva saka inini nyaya yangu ndotodi ndoende kwambuya kusotera ndasimuka pano ndikaenda kusotera ndiye sabhuku mbuya kusotera vandasvikondoshandu vandazoona mbuya kusotera akubva pamechiremba paya akutodzikise machero kuti vadini vauye kumba kwavo saka vakanga chienda kumba kwavo vanotodarika nepadhuze nemusha wangu ndikati ambuya ndanamboye kumba saka chii hana kuona asi mukomana ndasiya ndamutaura kuti ndichadini ndichauya mbuya kana wavo sikanzi ahuraiti nemukomana mbuya kusotera achiuya sikanzi mamuri kutonditsvaga ndikati endani kutokutsvagai mbuya nauya ndiye kupumha kwendakaiti kuoninuko kutarawa mbuya chiremba natengi vakandinongedza mbuya zvokuti dai panga pari kuti pane hama dzangu ini kana kuti vana vangu kana kuti ani angadai motika yavanga vari ingadai isina kuzvisarukana saka ini ndava kuti ndinzwisise kuti vari kuti ndiri muroi here vari kuti kana mbuya isusu manje idzodzo dzeuroi hatitongi dzechida isusu dzeuroi ba tiri masabhuku dzeuroi tinotodii tinotoenzanisa tikati ho saka maenzanisiro todi 50 saka inini anangu anga azouyawo achiti aende kurufu rwokwani rwokwamaichiremba mbuya vakomana nevasikana nemukwasha saka mukwasha undo akatozongoendwa hake ikoko kubva zvazvo namira kusutira ndode 50 dollars zvinhu asi hazvina kana chinhu ndikati saka sikanza ngemutombodzikiremba vaende mumba kwake adzoka sikanza ndauya naye ngata ngatidzokere futi ndiyosotera ndikuona kuti ndiyosotera kutaura nawo zvimwe adzoka kwamuyosotera kuya tabva tazosvika muyosotera mumba muno ndikati isusu ndauya nevana panyaya iya ndoenda ndoenda sikanza hamuna muyosotera nzai mari yacho 50 ndiyosotera ndati handichadaidza mupurisa wangu unoendeki bhazi daidza mupurisa wayo amuzechi
achimutaura kuti zvataurwa nombuya Mbida ataura kuti ndakabvumvura ikuti kwachiremba ndobva mupurisa uya azini vambuya chiremba kuya vasvike vachizataurira chitsamba yanga inyika zuva rakatanga tanzi titenza tienzanise kuti ione kuzopfuurira zuva rechero harina kuzoitwa akazoitiwa ana achiremba akazonzi baba wavo havadimba vatazonzi tiite rimwe zidei vatazoende kwambuya kusotera kuya ini ndakasimuka inini naana wangu 4 nemuramu wangu vataendepi kwambuya chiremba kwambuya kusotera kuya kwasapo tinongati mbuya kusotera nokutosvika tichaima taendeko kwambuya kusotera kuya tagara saka inini ndakawana mai chiremba ichuya nemunhu kumashure kwavo kwanga kuina arume anonge 5 nikamukwashawo ere rimwe chandichamuzivi ndiani nevamwe saka ndakabva ndati ndikati inini anangu anoshaisha kutaura ana mai chiremba anoshaisha kutaura saka inini ndikamirire nyaya iyi panapa pakuti shaketa ziva pasikude chakanaka saka ndakaona mbuya chiremba atopinde pagedhi atondogare pabonde pedanda akagara ndobva watogare ipapo ini ndobva ini ndandatopoteresere kukichengeta ndinotatusana apa vasana vagara chiremba ini ndichingobvoko ndakangosvika pandisvike ndatoise dhuku yangu muhimba ndaitende kumupurisa wasapo ndikati soko yanzi mbuya ndikati inini ukwana ndichadiba ndichaendwa ndikundadini mufukuru wangu ndato saka ndashaishira sabhuku ndikashaishira ishe anhangani vairi ndichazouya ndogadzirisewo ushaishwa hwangu endai mataura kuti ngavachidi nhawo kwachiparara kurisa vaendeko asvike kuya mataurire kuti zvanzi nambuya Mbida ndisi kuchauye kuba ndashaishira ishe ndikashaishira sabhuku saka inini ndichazoya ndowadi kana achinditsuna anongondidi nhawo anongonditsuna ndobva ndatorogara nguva diki ndakaona vana vangu ndichiuya sikanzi mai hanzi verei ndikati chinonzi dhuku achichabiba achichabuba ndangoti dhuku handisi kuya naro vana vadzokera nguva diki kubva kwauya mbuya kusotera namupurisa wauye nemudare wacho mudare rambuya kusotera vasvikopindemba mbuya Mbida sisita wei pano taurire kuti mutipe dhuku nyaya yombotanga yataurwa dhuku yedhuku kana yapera mimozopfukuriti ndakabvunza mbuya kusotera mbuya musotera mune makore manga ndiri mudiki hangu asi mune makore manga nameno takatendesei ndikati panofukurwe munhu makambopaona here kana mbuya kusotera hongu ndikati panoitwa sei zvikanzi panogona kana kufe munhu kana kukwara zvakaipisisa ndikati right ingamandipindure zvakanaka mbuya inga ndakutaura ndatume nhume saka apa ndakuchikudzai inini kuti ndashaishira inini sabhuku wangu ndikashaishira ishe saka dhuku handisi kuchadiniba hazvisi padhuku handisi kuchabudise dhuku ndakutoende kwamambo makona saka ndambuya kusotera kuti kudaro ndikati ndozvendakutoita zvacho ndichadzoka ndogadzirisa zvinoda kugadziriswa zvashe wangu nenini sabhuku mbuya kusotera kana wadaro hako inini ndakudini ndakuita ndauya musi wekutanga ndakaona apa pakavharwa pawo panapa zuva rechitu ndakandaona pakavhurwa ndobva ndanhereka ndobva ndauye panapa zuva rechitu iro ndichidzoka pakabva pa iyo musi wacho wendataure nyaya yekuti endai dhuku ndashaishira ishena sabhuku baba achiremba anonzi akazosara achibudisire mashoko anoti kainde dhuku musha vainde dhuku musha iyoyo dhuku remukadzi wangu rinogona kugadzirwa richagadzirwa kana ragadzirwa mukadzi wangu akazorisunga unogona kufa nemusha vainde dhuku ndinyorere tsamba yende kwashe kuitira kuti ndidini ndipuhwe dhuku risati ragadzirwa nguva ichiripo sabhuku bvatore sekretary wacho wanga aripo bvatore tsamu nenheri
kwenye bvanyorotanga vaende kwashi vaini musi ndazoye kunenge chitu ndandatana makusena acho kuma6 ndoke ndakapuwe tsamba ndichidototi ndidokuye kunoti ndichimhangare chi nyaya kuverenge ore vandatongoise tsamba yaba vandavaikana vandasvika sekretararimo vakataure nyaya yekusematsananguriseendaita tikati asi ndine tsamba yakazonyorwa pasabhuku ikaende kwashe ikabhayazasuma fiti nasheni nekuti ndidzosere chi dhuku vandaikudzisa tsamba yacho kubva yaverengwa chikanzai nyaya yapapa yedhuku vakanga vakutonge yedhuku zvinorota akutotonge yehururu saka yedhuku endaimazi kunge achiisiya yakadaro imini yekutarika ishei ndio yemuchaende kutora sabhuku moenda nekwani kwashi mundotaure zvamakaita nekutadzi wenyu ngokuti ishe wenyu akazodzikana kukuite zvekukurondai kukuteerai hazvizonakidza ndakandambotaura kuna sabhuku darumaaiwani saka mangwana chaive sekretari wendenge ndichitende washi ndasvika ndatoende ndapfuurire pasabhuku ndatotaura ambuya ndo mafambire ndaita asi ndanzinini nemi tiende kwashi ndiende kokotama kwashi nemimi ndokotama futi pemudi nekuti ndakakushaikirai saka manje sabhuku hande vandangoitawo zvinoita vandatobuda ataenda vandasvika ikoko panga paine vedare ravo iwesha vairi vandatosvika vandabvise chiendero changu tikati nyati tokumbira kuti nditaurewo nemi sikanza ataura henyu ndobvandati nemonemonemonemonemushu ndikati ndokucharika ike ndakaita saka ndinokumbira nyati kuti mundidii ndasunama mundiregerera nyati akamboramba akatizi sikanzi mune rake rekuti handina kuzenge ndakurondai ndanga ndakurondai ndazoite zvokuti itsvi nyaya chaisaizonaka basi maita inu zvadini zvanaka ndakuregererai kubva kuna sabhuku wangu kusvike kune inini wacho orai ndasimuka ndadzokera kumba kudaro ndakazoona sekretari washi ari kunge ndikanzi mbuya mbuyambere ndikati ndauya tikanzi ndauya ndikati tikanzi kwachiremba atokuisai pashi ndikati nenyaya yei tikanzi nenyaya yedhuku ndikati oraiti ndaaparumano saka ini dhuku ndodini hangu ndinoenda tazoenda kupashekera taona ishe hapana taenda futi ishe uya ndichaziungakungaziita hapana ndichaziti zvakangafanizitapa zvazvazonzi dare ririko musi wechimwe akazvanzi chena saka ini china ichocho ndandanodedzerwa mwana wangu wanga adonha nenyaya yeshuga idzi nebipi ndatoenda mbuya usoti akasara kutosvika apa pamba pangu inini ndisisire mbuya usoti zvanza mangwana acho makusozvanza ndauya panapo mbuya mudeda aende kuzwa mbuya mudeda akadedzerwa mwana wangu kuita sei rwara zvanza manje dare riri kutorikofapana zvanza horaita asi mumhai ndokwadini kwaenda asi nhasi vanogona kuzoka nekuti vadotozotirema ndikuzibika remapinzi vandato uyasotra vatonzonzi kurikubika nedhuku ndipe mai ava dhuku ravo kuti vape dhuku ravo vape dhuku ravo isambanisi kutaura oraiti inini zveushendo zviziva pane pendikuda kunzi nashe ndidinini ndisvike saka regai ndopasvika vandaenda kwashiwangu ndo vandasvika ndikanzi ndikati nyati ndauya ndikazoti nyaya yadini yatomba saka matongerwo ayo padhuku apa ndopane umbo hwangu hwangu hwese zveparipo pane umbo hwangu hwese ikapa amai audhuku chendichazoende kotaura kuti ndochibatizo chezvondechi sikananyati inyaya yekuti yatomba musipo nyaya imwe ikatombawo sipo
mumhangari akazoenda iwo mumhangari bhusi unototaura zvanodi zvano ndikaita manje nyati ndandine chikumbiro chekuti mundibatsirewo kuti dhuku iri risadiniba risatorweba nekuti ndo paamune chibatiso changu ndakanga ndakasarudze mahwitinisi angu akanga akandihwitinisa ava ndakaona ari parodhi vechizoitakura vakati ambuya sisi sezvo tisu takakonzeresa kuti tiende nedu tinokumiririrai saka munongozwa kufa muziya kufamba kwemashoko vakazoya vachitaura kuti pane zvetanzwa mbuya mbede isusu panyaya hatichadiniba hatichapakwandiba patiremei ndikati horaita sa ini henyu rekerai chero ini musoro wamaya ndidini ndinawo dhuku iri ndinawo saka ndo chibatiso changu icho ishe uchandipupurira kuti ho dhuku ndirori saka inini asikana dini zvenyu saka ndingoti tikutaurire nguva yechipi ichipi ndikati zvakanaka asikana hazvisina ndaa saka ishe wakazonditi imimi mbuya mbere imimi endai muya nedhuku ndigare naro ndagara naro kusvika musedare renyu dhuku ndindicharidinini ndindichakudisa mudare kuti dhuku iri ndikata ndakamboda kupati ndikata nini ndashata ishe wangu uyu wakandiregera pakutadza kwendakamuitira regai ndidinini ndipe ishe wangu handasimuka handati William enyeima kuvangu azvo ndiendere nedhuku iwachanganiro kuti hanzi namhai nambuya dhuku iri mwanangu dzasuka mhaindana asvika ikoko zvanzi ndave nedhuku zvinokati mhai yavo inaro saka vati makumanga wabhaza dhuku ndirori ndikati zvadini zvapera saka dhukurawo here nhasi rawe ndiro ukadhuku racho nguva right iyo nhau nhasi makandipfuma pazere vanhu wakazotora dhuku iro iri nhau yeurombo hwezvamaiita munoti chii panopada ndo panotaurwa chokwadi kana paine fungidziro yekuti muroyi ndokutaura chokwadi kuti isi tinobvuma kuti wakaroya mwana wedu so that kuti tione dambudziko iroro musazodzoke napo havasi pekuhwandisa ndakaita chiitiko vanzwa shoko rekuti mwana wangu ashaka ataenda kwanga abvira tamona saka ndambe akashaka rini anozishatio chiri ashaka muswa musowa 30 September yala ndambe tisati taenda ndakakwanisa kutora muvakidzani wangu inova Aaron kusotera kuti tiende ikoko nditiri kuenda ikoko nemanzira bhozi ndatobvawo chikoro kwake nemwana ndatombomuona ova ndakaanirwa zvakanyanya tikuenda ndakatonge ndatobatwa ndinepfunga kuti kana kuti ii ndizvipfudze zvinoita tasvika parodi ndikada kuzvisa mumota ndinge ndizvisiga asi Aaron akandibata vataiwa sviti vataenda vatandosvika kurwisi tasvika sho vataona mwana wangu kuti ndiye ashaika ndatorwa statement nemapurisa tapedza izvozvo polisi yatakura mutumbi nangoma kuti wauye nemusha general hospital Marisapo takuda kudzokera kumba anonzi Machokoto anova mudhumi nokumupfusira achibva aoneswa chino kuti hatikumbira kuti titakurewo wanhu bcause patambosvika parodhi atambosangana dambudziko rataona naro vanhu vada kutozviyera togona tanhamo mbiri kana nhatu tazi ngavachipinda mota tapedzawo mota zvataiswa pakati kumapeto kuine vanhu vanenge vari kuti tisakwanise kana kuti tichibuda mota
tasvika pahighway mota ichipa 10 ichipa gigway taingochema tiri munhu akakwanisa kuuya pamota patati ndambuya wangu damba vamwe vanhu vese Aaron Kusotera akawanisa kuti no wanisa kana mota ituka gigway totoenda patiri kuenda wabata maoko tangoenda ngachingochema machemera ataingoita kuti kana zvirizvo kuzi nemashoko andandanza masoro kana zvirizvo kuti chino mashoko andandanza masure pane munhu andandisikuira naye anova mwana mbuya akataura kuti iwewe kana muchiti muda kurima munda kamine nharo rimai ndakuona kuti mwana wavo anonzi William Ndini akataura kuti neni kana mine nharo rimai munda ndakuona kuti chibabva chimuno chigouche kuri musi wa22 September musi wa30 September ndopakashaika mwana wangu zvinova zvinhu zvakandi before zvatoita sekudaro andiudza shoko iro ndakaenda kuna sekretary waishe anova iye zvekare Aaron Kusotera ndiona sekretary umwana wasabhuku uyezve uri munyori waishe nezvimba ndine mashoko pakusanzana kwatikuita nyaya yandinayo ndine mashoko andataurirwa handisina kufara ichinzwa chiudzwa kuti ndadzirima sina kuona kuti kuno chiguru chiri chibabvi chacho saka ndikuti handingozivo kuti ndo chimiro chandambudzwa ndasangana naro kuti pakugara kuti amangwana munge muchiziva kuti zvinofamba sei ndo pandakaita kuti ndinomuudze kuti ndanzi kudambudzika kuti handi kwaitika chiita ndauya kumba ndo mafambira ndakaita iwe tichakubvunza mibvunzo pastatement yako yakatimbozvotisatatu taurai ini pamusoro imambo motaura idi musatauri manyembo nekuti dara nekuti uyu sekutaura kwaari kuita ari kutora kuti vanhu vakarandutsirwa handiti taurai titi pabadeipa inini pamusoro imambo inini zveshuwa musi waitika chinhu ndakandaya kunogarisana ndakutodzoka hangu kubva kwarisana ndipo ndakasangana nemwana wangu wakusotera nevamwe vakadzi 2 vachienda kuutano ndotojoka hangu kuwawanzira hangu ndikati muchikuda kundotenga zvedhemu izvo zvizvi mazuva rakuya makuseni ese maamuripi ndatofunga kuti wada kundotenga zvedhemu nekuti wada kuti wadhemu wakabvamuya vamakadzira vandibatitiranga aiwa tiri kuenda uku zvinzi shanda apinda vai mumvura kati matei zvikati izvozvo ndatanga kutochema pai kataenda nevakadzi vai kwakanyorera mwana patatonyatsa kupfuura pataro apa ndakambonyararidzwa kuti ndisachemi zvinozwa kuti mwana akapinda mumvura zvinonzi asachemi patasvika patatoona zvidadi mwana atoshaika mwana anga atoburiswa azvadaro izvo mwana nepakanzi aibva aiswa mota yemakurisa akuya patatakurwa nemota yetu iri kutaurwa iyoyo patatouya nemota iyo ndasvika zveshuwa pasistop ipapo ndikati ndipo paa pakatozara vanhu vevillage ipapo pasistop ipapo wandakaona zveshuwa paya pawindi ipapo ndimbuya wangu buyada ndo ndakachimedzana navo tangomira ipapo mota tikaikabva tokurosa kuti tasvika kumba patatogara mumba muya tagara mumba muya vatagara vanhu vazouya uye wakatopinda mumba wakatobata maishandi maoko vatopedza kubata maishandi maoko vachitoti kune muzukuru wangu manu mombe yako yakasungirirawo inogona ndaona yakombwa nemombe inogona kutungwa nedzimwe mombe dai vagona kuvaona zvekuita mwana achibva ati oraiti aida rondeni
muya ndoaitoda kuti muzukuru wangu achitotaura nemuzukuru kuti ipapo nditi ndaambotaura mashoko andini pawatobuda kwaenda indakatozozwa zvadarezvo ndakazonzwa hana kuzoya kundorara kunhamo ndakazonzwa zvimwe kuti ndakapfuma zvadaro ndakapfuma wakapfuma zvikanzi zvadaro tutagara ndipo wakabva waendesa nyaya yawo kwasabhuku nyaya iyoyo yaenda kwasabhuku yobva tasvika bva alright wazvitaura izvo tingarambe tichienda ndakatorerwa dhura kwasabhuku ipapo makatorerwa dhuku renyu papi pasabhuku padare ipapo pandakadaidzwa nzwi yekudaro semaitire zvitaita izvi pandasvika bva nangogarorai ubva wangobva svika zvikaita kunze kubva wasvika bva wangotora dhuku rangu bvawangoenda nedhuku rangu iro dhuku rakatorwa papi ndakatore pasabhuku rine umbohwei pasabhuku ndakataura kuti wakanditi ndiri mune ndakasimuka aiwa but hazvina ndaifunga kuti inini dhuku rakatorwa pachii motikari mamusingaiti kamotika kacho kana kakadai but pasabhuku hapana kutaurwa mashoko pasabhuku pakataurwa right wadare iyo Maka achangamika. Paka achangamika. Ini ndoda kuti hangu pekutanga pane padhuku. Ndikuona kuti dhuku paumbowo harisi kuti ringakwane paumbowo hwenyaya iyi. Nekuda kwekuti awa wadaidzwa padare wakamhangarirwa wawe waapadare ava wakamhangara wacho dare iroro waona kuti munhu amhangarirwa asvika padare wamubvutira dhuku wakabva wasimuka kubva waenda padare ava wamhangarirwa wakasara wakagara padare ava kwakuteerwa udaidzwa nzidzokaika vanhu vatitaure nyaya hawana kukwanisa kudzoka wakati inini ndatora dhuku ndaenda saka ndiri kuti dhuku handisi kuona riine umbo hwenyaya iyi asi kuti nyaya iyi ingotaurwa isina umbo nokuti padare hapatorerwi munhu chii dhuku harina umbo ende imhosva yamakapara unotora dhuku pai pare munhu padare zvava munhu auya muno mudare munhu otora dhuku achiti ndo umbo saka umbo wacho uri papi chamuri kutiza chii chamuri muri kutiza chii kuti muti munhu auya mudare maakumutorera dhuku muti ndo umbo chamuri kutiza chii handina chinanga ndiri kutiza chinangatiza saka maigotora munhu auya izvozvi zvinakagara munhu otora dhuku rawo achindo umbo nechindenge ndakatadzirana neyo here handizivi mauya kuti muyananiswe izvozvi zvimauya muyananiswa motorerwa dhuku izvozvizvi rine umbowo hwei nenyaya yamauya kupamberi pedare saka ndiri kuti ndiri kukumbira inini kuziva kwendinoita petino kumusha kwedu munhu kumusha kwedu bosha kwamaranga hakutaura kutokuzvichidaro kuti uri mweyo unless zvakunzi muri kutongwa zvozi pane umbowo here tora bhurugwa uye uroeshi munhu dzaziri tsika dzekudhara dzaiseenzeswa uri kutotongwa noti kuti iwewo munhu agara padare waakutora dhuku rake saka watotonga kamhosva nekuti hapana akutonga chauri kutorera dhuku racho chii ndosaka ndakaende kwashe nekwasabhuku zvindatadza ndakutadzira ininishe ndakutadzira inini sabhuku naiye futi mamutadzira mamutorera dhuku ndakama ndakarasika ndauziva kuti yava ndakatadzira saka mutoa imhosva yamakapara kana iri mhosva inozidzika asi pendakatore dhuku
Reziye kuti ndiri kutore dhuku pane munhu wakanditaura kuti Aiwa, mauya pamberi pedare. Kuti dare riri kudii? Riri kutongei. Ivi maakutora dhuku, maakutiza dare. Ivi maakufunga kuti vanhu wauya padare warida kuita noise. Muri kutora matanho ematare mega. Muri kuzvitonga mega. Ndozvatiri kutaura kuti nemuri kutizei kuti munge muchidaro. ipapapa ndakatonoti hondo ingamuka apa Mogozviona seiko hondo isina kumuka? Ndiri muri vaperi muri kuti imi muchete ndii munoteerera masabhuku ere vamwe vateereri masabhuku. Handi kuuya kwavo kuteerera kuti tiri kundotongwa. Ega. Saka imi maakutyei. Ndiwani. Ini William Dede mwana. William wacho. Ndanga ndiripo panzvimbo yapana inzvimbo yaida kuitirwa dare kana panoitirwa dare asi dare zuva iroro harina kuitwa. Ega maya kwakatiza. Rogozoitwa seiwo rakatiza. Dare. Waikuda kuti riwe sei watiza dare. Mazita mambo handisi panyaya yedhuku rangu, ndinepo ndoda kuti ndinyatso kunzwisisa maya wachipanda chakonzeresa kuti wauye kudarira mambo. Wari kutaura nyaya yekuti mwana afira munda, mwana afira munda. Ndaida kumbonzwa kuti munda wacho wakambomira sei pakati pambuya avo nemhuri. Ataura unhu. Musati masvika ikoko. But ataura. Radai makateerera atotaura zvemunda umu. Mungati tidzokorore kana muteererai matare achienda atotaura zvemunda zvakaitika pamunda. Takabva William. Ngatitende pamberi nedare. Pamusoro chakadini ndiri pana mai ava ndikuona kuti panguva yakasvika motikari chena iyi wachinobata maoko pakazotanga kupopota mukomana nenyaya yemunda ndopavangadai vakatora umbo ipapo vachizonoenda pana sabhuku pana ishe vangadai vatonobudisa kuti dhuku iri ndatotora pamotikari wandipumba huroi. Saka ndikuona kuti mai ava zvakatonozoita kunotorera munhu padare wotiza futi dare vakatoshora straight. Ndo maonera vanhu kuita Ufungambe. Uba utori kuba mudare, kuti munhu akatomudare atomunyaya. Saka munhu kwatonozvifuka wotora pari kuitika chichacho ipapo. Usati waenda mudare, wozoenda nacho kudare kuti mbowa ungu. Saka waitora chinhu wamudare zvamudare zvisii dare racho rapo wautiza kuti dare racho handioni sinzi yacho wautongwezi handisi kudzokerera changaita inyu. Ini ndine mwana wamai ava haana kunyatsojekesa manzwi ari kuita sekuti ari kuratidza kuti aibudisa manzwi ekuti izvo sepoindi yakataura kuti inini ndakapuhwa chimiro chekuti izvo mukamarema munda uyo hamudyi magwere. Ndaikumbira kuti dai anyatsojekesa kuti manzwiwo paakataurirwa zvichizonangana nekunyura kwakaita mwana uyu. Chokwadi chiripo chaanga nacho nemafungidziro ake ndechekuti zvakabva uko. inini pakuchema kwangu kana paine simudzazwe pakuchema kwangu andaita ndaiti mwana wangu kufa kwake ndarwadziwa straight nekuti ndine mazuva 7 chaiwo ndataurwa shoko nekuti bhema chibage shoko iro ndiro rakanyanyira kundeedzera marwadzo zvino handizvipfudze hangu kuti Zvirova kuti muroi wako wanga uchimuziya nekuti wakakutaurira kuti iwewe ukarima ukaenderera mberi hausi kuzopadya. Zvichireva kuti muroi wako unomuziva kubudikidza nemashoko akataurwa kuti hausi kuzopadya apa uye within 7 days zvabva zvaitika. inini muroya ndange ndichiziva asi chakaitika ndechekuti shoko chakati ndirwadziwe neshoko iri shoko rakataurwa rinovhura chero kana paine munhu anenge akandiwengo anokwanisa kuita chikuita nini
achida kuhwanda nezvinhu zvakaita so kubvunzazve kuti wataurirwa iwewe saka uri kuchema naro shoko iro wotaura kuti handirizivi futi apo achitotaura kuti dai vauraya inini panouraya mwana mwananzoi ndoizichema chidenda aiwa wataura kuti ndaitoti dai ndazviuraya eka ndo zviri kutaura kuti dai ndafaka kana uchida kuzvifudza ndiri kuda kufa uita uri kupikisa mashoko ako iwewe ahaitaura tokubatsira sei kana uchipikisa mashoko ako aitaura iwewe because ndokuchema kwaiita kana uri kuchema iwewe wataurwa mashoko within 7 days sekutaura kwauri kuita mashoko iye azadziswa saka ungacheme nerimwe shoko ripi zvakubata maningi step maondera ndiita panyaya iyi mai ava vekupumwa nyaya yavange yakanaka asi pawakazokanganisa pedzi ndita kunotora dhuku ramai vapadare nekuti ava zvechokwadi ava kuchema waitochema wachitodaro nekuti kana vakusvika pakutaura kuti nyaya dzainetsandana nanyaya yemunda zvinhu zviri pachena kuti vakatochema pacho pacho vachitodaro saka ava vakazongokanganisa vapakunotorera mai ava dhuku pai padare ndini sabhuku wacho ndine urombo kuti kutara kwazvakaitika ini ndandaenda kwashenhumba kukoto ikoko handina mashoko ari ava vazouya vachimhangara ava vapo padare ini ndakanga ndiri pabasa rokuti kwachiremba tipei mari tigopa vanotonga vokwachiremba vaiti mari hatina ndio basa ndakandaibata handina kuzoziva kuti avo mbuya mudende vaakutora dhuku mbuya mudende vatora dhuku chokwadi ndakatevera vanhu vaindituma kuti teverai ndini sabhuku imi ndimatidedza kuti tiwane matorerwo edhuku kwete handiniba ndateera kudaro ndakatadza kuvadzora kudaro ndakapinda mumba ndikati mukadzi mukuru ungagara here ivi dzaitawo sedzangu dzisina dhuku ndakatora dhuku heti yangu kwabva ndavapa nanhasi haisati yauya yakabatwawo iko nanhasi haisati yauya iko hamenomangu inotoriko ndakagwadziwa mwoyo nokufa kwomwana uzvechokwadi asi zvakaita mai mudede vakandivumbura ndipekuti ini ndava pekuti vanhu tipei matitonge ivo vaakutora dhuku vakandisora zvechokwadi vakasora ishe wangu neni aiwa tatarizadzira kuti wanga waine nyaya kana kuti papasina nyaya asi unokuita nyaya pasina nyaya tavaonesa kukanganisa kwavo taakutonga nyaya I think umboenda kuseri kwechuru ndinoona kuti zvakafamba sei now like simuka imuye kuno ndinoona kuti ndatumwana shenhou kunzi dhuku irori sedara takatonga hanzi dhuku irori vada kuti rivhenekwewo kuita kuti varidzi vozi varidzi vaimhanga nyaya dzedhuku vakada kuti dhuku rivhenekwe azvibiramberi nyaya sakatera enda nemhuri kuna chiremba dendera chiremba abva angosvika nekunongega mai angotanga angutaura kuti hapana nyaya yekukumhana ka vanzi nedare chokwadi pane nyaya yekukumhana vanzi iwo rupumhi wakaiva ko haugoni here kubvuma kuti kana uchinge wapumhiwa zvechokwadi chiripo ungobvuma kuti ndo zviripo
azava kanitenge ndichitozivawo ngatouya kudaro ndo nditozivawo kanzi urikutoshandiswa kai unotoroya zvinhanisiva kuhwanda nyaya inotoroya utoshandiswa zvausingaziva unotoroya vakabvunza kuti pane mwana akatoshaika arimo maoko ako ndokumaona asina kutoti kuchena saka naizvozvo vanzi vanoda kuti wagadzirwa achiremba ari kuti abvise goriwo neshairo anoda munhu 2 kana kuti Iyo awa maidu wanzi ichokwadi chokuti warikuya asi wari kushandiswa ndizvo iri kana awa mai wari kuita izvozvo waishandiswa watonzi itori shairi kumusha kwavo chai iwo hawatoridiwa asi hawana zvavangaairi kumusha kwavo saka vandivotora dziridziso kwavo munotaura zvakanaka chiva mai avo pamwe vachipa ripoti yavo pese pamwe vachipa ripoti yavo ndaona kuti mai vane mweya vari kupanda nyaya so pakati takatotasara hazvinomira hazvinishamisa zvavataura ine namuda ngatiziva kuti kachakapedzi mai wacho ubatsira ndozvendataura kuti ndibatsirevakati panofanira kunga paina abereki ngati zvaabereki ndo akatonditwikesha saka kuti ndichaite zvaabereki ndikavai panochanga mene mondidii zvenyu mondibatsira ndobvise mombe idzodzo 800 kwete kuti zvekuti ndichati kundamushandi zvikwaniswa ndondozviitse zvinhu zvangu shairo rodzinga rodzeke musha kwavo iri dzukuri hanzi hayo hagari pego hari harina mhaka tembo zvoitwa rini rukuya mati munotoshanda nemadhesi amai zvoitwa rini ipapo apa mari yendinayo haisinyatsokufanirana patauranaia asi ndikadzokera kumba ndinoronga nemhuri yangu ndokwanisirwa kuite 800 kuti munondoda ndicho ndoshairira handisi kudotomhuru panapa tinoisa mani unoda nguva yakati toisa madzesi unoda nguva yakadii munofunga kuti munenge toisa madzesi nekuti munhu anobva aenda aiwa neshairira ndeni saka ndati ndongotanga ndandogaridare newani unoita kuti bambo wakati mwana ari kunomashira pamusoro imano ndofunga zvinogona kuda 6 months zvetiri kurima tikatengesa ndomawanire tinoita mari hazimai kwari kuti ndogona samurembirika mudanga rangu nemudzirotengesa wari kutaura si upfumi hwao ndinoziva mamiriro zvakaita zvinhu zvacho kuti zvinogona kutora nguva kupfuura inenge yatarwa iyo asi kana zvaitika pakati rinenge risiri dambudziko mai wacho chakamiro vari kuti ndadzo vaitopai mwedzi 1 mwedzi wani wawiti uda mwedzi mingana nemandirisira hino kana pamwedzi muringani 4 months January, February, March, April. April is it. zvinodaichangamirika nguva yese komanzese vanenge vasise abuda muno mavazviti bepo dzavanga mucharaakabuda muno aiva muridzi dzanzi nachiremba dzizondiona handingagadziri varipo
Wakandobuda wanoedzerwa. Saka wodzokera kuna chiremba ne takupai 4 months. Okay. Dzoka kuna chiremba mutongo. Alright. Kwanza William, Changamia. it's 30 April. By 30 April. By 30 April, mufanira zvinhu zvagadzirwa asi munosenzesa nedare kuti marekodzi edu tiaite straight. Alright. We'll see you when